Madam Boss Nangoni Munetsiwa's marriage is on the rock. Mushure mekunge Madam Boss vaenda vakanonetsana nemukadzi ari kunzi akamitiswa Nangoni Munetsiwa. Hi guys, welcome to our channel TFA Fires TV. Munoziya mega guys, tinofarira nyaya ende nyaya dzacho tadzifambira. Ndiwe nyaya iripo guys, zviri kunzi varwisana nemukadzi akamitiswa Nangoni Munetsiwa. Vachiti ivo siyana nemurume wangu zviri kunzi vatombochema asi chinhu chazoitika ndechekuti vazotanga kurwisana vachirwira foni mushure mekunge Madam Boss vaona kuti mune mapictures ani emurume wavo nemusikana uyu. Imwe nyaya zviri kunzi hanzi nhumbu yeyaya yakuonekera saka Madam Boss is not happy. Kana makatarisa muri kutoona zviri kunzi aya mapictures Ngoni Munetsiwa nemukadzi wacho asendwa naQuinta Delicious paFacebook yake asi vamwe vanhu vati havasi vamwe vakati ndivo ava. Saka I don't know guys kana makatarisa munoti ndivo here kana kuti havasi here ndiye here Ngoni Munetsiwa kana kuti asi nekuti ndo nyaya iripo guys. Saka zviri kunzi asi mukadzi uyu naye atoenda akanovhurisa uye inonzi peace of order. Zviri kunzi aenda akada akanosungisa Madam Boss kuti vasiyane naye vasapote vachiuya vachimuvhundutsira. Ndo nyaya iripo. Kana muchida full story munoenda ku H Metro ndo ine nyaya izere. Asi naQuinta Delicious vanyorawo zvavo because handi ndo vanga vasenda mapictures aya ndo vanyora izvi vakadeedza kuti well done kuna Ngoni zvinzanzi waita basa uri kudanana ne evangelist type ya ndo type yako chaiyo kwete vanhu vakaita sana Madam Boss ndiQuinta Delicious vataura nyaya iyi. Saka it seems vanhu vari kutaura nyaya dzakasiyana siyana asi guys don't forget kuti na evidence here akambotaura nezvinyaya iyi painetsana namaititi vachiendesana kukoti akadedzera zviri kunzi Madam Boss kuriko kwavakasvika vakanetsana nevanhu handizivi kuti hotel kana kuti lodge vakanetsana nani Nangoni aine musikana that same person yeye ari kutaurwa nezvake. Saka it seems vaya vagara aya gara itaura chokwadi evidence chera. Saka guys I don't know kuti munoti kudii ndo nyaya iripo iri kupisa iri kutenderera mastreets. Zviri kunzi muchato unogona ngopera zviri kunzi Ngoni ngagadzirise zvinhu zvake. Thank you so much, don't forget.